Hi guys. Hello guys, how are you guys? Hello guys, hi guys, hi guys. And love. Oh, thank you, Maud. Thank you, Maud. Thank you. Hi guys, and Skuda Bugarisa. Let's have a 45 minutes video and I go. Iti fast guys, mshike 550 ti tange nyaya. Tideze muna munzwe nyaya. And Skuda Bugarisa. Thank you, Francisca. Thank you. Hanza Shari Nindi Womi wangu. Wow. Finally. Thank you, my dear. Thank you. Looking great. Thank you, guys. Thank you, guys. Thank you, Ken. Nanungombo buda kauchi pinda mnikiu. Kona umbo nema diary zendi kuite makeup. Dan chitwa photoshoot guys. Vandaitwa makeup. Nema diary. Shokwadi. Shkoma. Shune zvindokugara naye ipapa ndichidopedza ndonoigeza makeup iyoyi. Thank you, Lauren. Not unoigeza makeup iyoyi. Ndinoona sokuti skin yangu ndiwazoda too much makeup. Cloga mapores nemakeup. It's makeup on pen. Thank you, Nolin. Tiatenda Mtize, thank you. Memory Chiremba, thank you. Maudingomu, thank you. Patience Choto, I'm good and how are you? Priscilla Moyo, really say. It's looking good, mom. Oh, thank you, Askan. Shom Kadida into so nyara shikais, into so blush. Into so blush shikais. Ninga so blush shikana kadar. Thank you, guys. Thank you, guys. Sabepa 363. And if I'm by neighbor. Thank you, Patience. Eyelet, thank you. Tinawimba Jiri say Mildy, how are you? Concelia Garache, and thank you. Charlotte, saw you in Debe looking good, mommy. Oh, thank you, Charlotte. Thank you, Shalom. Maud. Thank you, Robafadzo. Patricia Nyanungo, Chipo, and the glowing today. Oh, thank you, the Karachipo Blue. When I go glow, and as on this is a Karachi glow, and no guess again. Chichi, Nyara Isiwela, Teliwe Nyanduko. Monadisa Dlamini, and Mandi Jambanda, no kudeza kules. Anna Coleta, Lucy Casey, Favai, Natasha, Ashley Bekita, apa 394 guys, and I'm really loving the first. Oh, thank you. Sakamuruga tifesi yangu nasi guys. Haisi chembe. Sakamuruga tinasi fesi iyo ifesi matisa yasi chembe. Mukuro chefesi yaisi chembe nasi makata sai kutigoi. Imika taura ichokwadi. Taura shu. Samukuti fesi na simageta kudai somo amusuka sokona metusa. Thank you, Yolanda. Thank you, Senseni. Thank you. Can you come straight to the point? Ronia, what point? What point? Which point? What point? And what's the rush? What's the rush? Can I imagine 550 up and you know straight to the point? Number is 30 akwana. And you look young today. Oh, Sakaratuka na Sanskuta Chimberi. Nai. Sanchado Granaka make up sure. Mickey von Hrodek. Thank you, Migu. Welcome to our live. Let me tell you, Papa, keep my life in Mamuna and Murungum comment section, guys. That same comment section, Mamuna Murungum comment section, guys. I think I'll check them cards chat. Right. 456 guys, handy hands with the scan and DH baby. Sure. So I check that I can jama makeup. Fraud is fraud, guy. Fraud. Hands as of my makeup is lipstick. Sure. Gazaka kuda kundiridza mupopo kawo. Mira zvinhu asi mundu ndakadai mangwana muchamuona the old Medusa anenge adzoka. Yes, old Medu tomorrow. Ndizvanhasi chetezvi.
Tomorrow old may do back to. Right. And the guys tapa 477. At in the 478. And the guys to shake up 550, and then I can start bringing in the guest here. Connect me. I'm looking for Murungu. Murungu is them. Oh, I don't want to chichi. I don't comment section. What am I going to say? Thank you, Maria Mashumba. Thank you, George Kureva. Fungwa the makeup mazwanepi. Nai shako George. Mbodi funzao. Fungwa the makeup ndazwanepi. Shua na ina dikanda kaita makeup and put jema makeup in. Fungwa the makeup is zabudepi. Ha, shaka o mashu. Shari madera neka chimondita mashura. Uyai kuno chite makeup. Yaiti. Diwa madera niwa neka chimondita mashura usewa. 9. 505 guys. 45 people to go. 45 people to go. And I love the room. That one ka shako getika. That one ka. Hands old when they ish. Every day no can chita makeup izozi. Mak esi biula mzamiri. Guys makambona makeup izi kana ogeza mumvura zvinenge zakaita kana mvura inenge yakaita kuchidhaka. Makambozviona kana ukagezera mushawa kana uchigezera mutabho wakaisa mvura mai mwana. Make sure unotogeza face yose kuti wavhurira mvura yako yekugeza. Usanoisa manikiri bathing salts ako usati waisa foam bath yako nokuti ukaita mistake yekugara wangorisa foam bath nemasalts ako ukazonogara mvura ukanodaiwo unogeza mvura yeblack mai mwana yebrown. So tango wageza kusati wapinda mnikiri kana imo mushawa pasi matauze white pasi mushawa mai mwana anita brown. Makeup ndichimwe chinhu guys. Makeup ndichimwe anzi ko new page ririko ndere manikiri takarita remapost for now. Ndere mapost. Nai zvako James. Sure, right. Shika 550. Hello guys, masquera say guys. Welcome to our live guys. Welcome to SIS MELLY Diaries live, and a page where we talk real life issues, things that are happening in our day-to-day lives, and people comes here to share their stories. And munhu anomira nenyaya yakachitaurira. We don't judge people, we love everybody, we accept everybody, we help each other where we can. Antika right. Nasi tine nyaya yemkomana uyo akauraya munhu musi uno uyu kuswera surapa. Akaponda munhu mwana ne 21 years mufunge akapondwa nemkomana uyu. Apa ndakatarisa mkomana wacho nakaponda. Ndiri kuona kuti naiye mkomana akaponda uyu mwana mudiki. Nyaya iyi ndaiposta apa life triangle vachigwira kakadzi kadiki kasikanaka ndokaigugaka ndokakauraisa munhu kasikanaka aka ndokakauraisa munhu mufunge aka kasikanaka ndokakauraisa munhu mufunge kakomana kacho kakaurayawo ndikutoona sekuti ese mazera madiki kakomana munotoona kuti kakomana kadikiwo ndokakomana aka Madamombe aka kekugokwe. Saka we are appealing to you guys, people from Gokwe vanoziva Madamombe ushu, please guys, uzaiva prisari padyo nemi kana mango muona kuti ari pakati ndibatei fast nini andika ndikupei nhamba dzaimupurisa kuita nyaya handimaona kuti vakurumidze kumubata handiti asi zvine chirega ichinzo kuti nyaya iyi yakafamba sei handitika. Hello Pachirongwa. Tinokuchingamidza imi zuva ranhasi masera seiko mushe muri sei ndiri right ndandisori pana ndiri kuona munhu wamuri kuratidza uyo ndiwo wacho akaurawa mukomana uyo ndiwo wacho akauraiwa achiraigwa mukadzi wacho uyo mukuratidza iye uri pasi uyo ndiye akauraiwa ndinapostati mukomana wamuri kuratidza ndiwo wacho akatourawa iye. Aiwa ndotoigadzisa post iyoyo ndanga ndatinyora kuti ndiye akauraya njega indikotoigadzisa post iyoyo zvakanaka. Mamuona wechidiki mukomana nduti wechidiki uyo ane 21 years anzi ndiye akaura averiweka zvakaoma izvo zvikudai saka uvete mumochari. Hello saka izvo zvikudai avete mumochari mwana uyu chii chakaitika? tiri kurwadziwa zingamboiti simeli tiri kurwadziwa shemu ndichokutanga ndangotenda hangu nengo yamandipo yokuti ndikwanisawo kushayawo nyaya yangu pamadhayaries ipapa. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndingatitenge kurodzera mukomana uyu wandiri kutaura nezvake anonzi Tinashe Tarisai uyo wamaratidza vanhu akaurayiwa wacho anonzi Tinashe Tarisai anobva kumasvingo mwana wasisa mama vangu ndiye woga mwana wavo 1 year mwana womunini wamama vangu ndiwo woga mwana wavo 1 year mukomana wakangoita yeye vakangoita mwana 1 and then
muna 2020 ndopaakadzoka kubva kucape town kwavaishanda uko vachita basa remumba vachimupinza chikoro akadzokera kumba nekuva nechigwere chemedhaiti pane problem yemusoro anyora form 4 ndopaakazouya kuno South Africa kuno kupera kwa2021 achigara kunjelele kuna big brother yangu inini saka ko zvino izvi zvakaita zvokuti musi wenyu ye amhere kwavanga variwo muzari musi wenyu ndinowana kuamba shimwe ndoko vanenge vari musi wenyu nebvasangana nemukadzi uyo maonda kusenderai picture iyi saka vasangana nemukadzi uyu ndopanonzanzi vakapimbana hai hana kuudza bhudhi wangu kuti ane murume and then vapimbana kudaro musi wenyu ye musi wa1 gore rino waJanuary and then zvadaro dzinonzi musi weWednesday musi weWednesday iye yapfuura iye murume uye mukadzi uyu akabva afonera bhudhi vangu akati uyai nhasi kumba ndiri ndega chichi vanga vakangosanga mnyuye chiti saka akabva usanga kuna bhudhi vangu uya undione nhasi ndiri ndega kumba chiyo undione wati aiti ndogara nasisi vangu ezvo paita kuti ndogara nasisi vangu achiudza bhudhi vangu anogara nemurume wake pamba ipo pasi anogara ari ndimainini pane ana vakadzi 2 murume uyu saka vasanogara paimba 1 saka akamudeidza usiku akati uya kuno uku ndiri ndega chichisi vangu vavate nemurume wavo aiudza kuti murume wavo yasingatozivi mumatauriro mirai makadaro mucomment section maita vari kuziva nyaya iyi kwanzi mukadzi uyu kativeke chituwa achibatwa nechikomba tawakudaro futi nje tawakudaro patochitaura nyaya chawakuti tawakudaro okay saka panonzi musi wechitatu wacho ndowakaenda brother yangu yadamwa last week musi weWednesday brother yangu yaenda musi weWednesday iyoyo inonzi yakasvika ikapinda mumba matauro azvo zvinoita hanzi vakapinda nepajirawo here sezvo anongoshudzwa kuti papa ndogara nasisina banguru hanzi vakasvika vapinda nepajirawo vakapinda mumba mukati and then murume wacho mukuru uyu hanzi akabva vanga vatovata kunonzi kwava kuma2 nekuti tikatarasinya bhudhi vangu vakapisa kuoneka kuma2 musi weWednesday usiku vati ndipo vakasvika kumba kwemusikana uyu lastini yavo yepawhatsapp and then vanonzi vakasvika mbavapinda mumba macho imomo vapinda mumba mavetoa murume wacho vakahubuda vayashinda kumukadzi wake mudi kumba ikoko hanzi akasvika kanika tishu ndipe tishu ndidi daunda toilet damumba memukadzi mukuma musina here hanzi mukadzi nobva mira hold on uri kuti iwewe murume akamuuraya anga ane mukadzi wake handi nemukadzi wechi2 ane uyu akaurayisa mwana mudiki wataona apa uyu saka vaigara muyadhi imwe chete nevakadzi vake 2 musemuyadhi yes musemuyadhi hey saka zvadaro hanzi murume wacho akati kokundusvitsa tishu nepasi pedhosei hanzi ngemukadzi akati ndarara here akati vhura dhoo saka paakavhura dhoo murume wacho nopanozi akaona muna bhudhi vangu ivava varimo ava 2002 anonzi Tinashe tarisai wanda kusendraive ane 21 years akamurova mati ane 21 years anonzi akamurova zvekumurova zviye amurova kudaro vakatadza kudziva mastendi ekumba pavanogara ipapo ndiye akatozofondera polisi akati uyai kuno kwaitika nyaya vanhu vari kurovana handigoti atadza kuvabata polisi inonzi yakabva yasvika polisi yekunjelele iko kwavanogara kunjelele kubhiyabha kune vanenge vaida kuwata vanogara zvakaitika kunjelele kubhiyabha kuzi nekumisina kwavazhinji vanokuziva and then polisi nikwaendo payakabva yasvika ikatora bhudhi vangu vanga varohwa nemurume wake yeye nemukadzi wacho vakaenda newe kuchipatara chepadhuze andino chipatara here chekubhiyabha ikoko chepadhuze ikoko vakasvika vakadi vakasiya munhu pachipatara vakabva vadzoka nemurume uyu nemukadzi vakasiya pamba kachizokutai mangwana makuseni chinoonera kuti munhu wenyu wamakarova vakaita sezvo zvakaitika usiku ma2 kwacho pazvakaitika ikoko saka zvadaro ndobva tangopamba ichingotogwa wesi tikataka kuhwaisiwanasi wacho ndikataka kunzwa kuti ndinasharonzi akabatwa nemukadzi womunhu akarohwa akaiswa kuchipatara and then big brother yangu yakabva yaenda kuchipatara kuya ikasvika ikanobvunza kuti ko munhu akavisa pano zuro aripi nekuti vakasvika hanzi vakasvika isiya munhu pachipatara vakabvunzwa zita rake kuti anonzani mukadzi uyu akanyesa kuti hanzi anonzi shumba anotaurwa zita ramukoma vangu saka bhudhi vangu akasvika vachibvunza kuti tikubvunza munhu anonzi Tinashe tarisai zvikanzi pano pachipatara hapana munhu anonzi Tinashe tarisai newekuti mukadzi uyu akasvika akanyesa akangosvika hanzi munhu anonzi shumba bhudhi vangu zvinoedza kuti hanzi pavakasvika pachipatara vangu asingade kugara kutaura saka havana zita ravakanyogwa rakatsikamwa ende zvinenge zvakasara zvichiti pachipatara ndezvekuti vanhu pachipatara ipapo vakaona kuti munhu uyanyanya kuvara hanzi nobva vakutransfer vakasa kuchipatara chekusilomu vanhu kuchipatara chekusilomu vakamubvisa vakamisa chepolokwani saka niye kuti bhudhi vangu takasvika kuchipatara vaibvunza site kuti vanga vasingazivi kuti vanhu kuchipatara vakati hatizivi sita iroro takabva kuti kuti vazive kuti munhu akuchipatara chipi saka
taitsvaga tisingazoti ari kupi chishanu tichitsvaga mugovera chitsvaga sande chitsvaga saka zvinonzi munhu akashaika musi wefriday asi tanga vasingazivi kuti tinotara vaikuudzana vachiti munhu uyu ashaika toudza tichiti kudi saka vaingo tikaona mazimbabwe vakaanziva nekuti kuchipatara tokukona kwakabva fonera bheki kwakabva mwana kuya vakati munhu wamakatumira kuno akashaika saka vanga ngoti muzimbabwe vaona uziva kuti tiri kutsvaga munhu akati munhu akaya pano musi wakatiwo pane akashaika mukomana ikamaona hama dzake mudze saka ndokuzohwa kwavakaitawo nevamwe mazimbabwe akaenda kuchipatara akanzi munhu wamuri kutsvaga semunhu anga akutsvagwa anonzi akatoshaika but akashaika kupolokwanisa saka shoko rakazosvika zuro zvichinzi munhu wamuri kutsvaga shi akashaikwa sadavisi chingotsvaga chingoposta kuti chitsvaga kuti munhu ari kupi zvachi tisingaziti akasochipatara tata kungoti maybe akasochipatara akabuda kana kuti hanyaya kuti tisingazivi zvakafamba sei kuchipatara vanga vachiti munhu wamuri kutsvaga timuzive nekuti zita rakasara nyoresewo harisiro ratachivaudza saka makanoidentify here body kuti ndiye vakaenda zuro kwataura kuti ndiye ende zvakaitika polisi inonzi masiye mangwana acho vakazouya zvaitika nemusocial wednesday polisi inonzi yakazouya yauya kasvika murume wacho vachitova asipo pane mukadzi wake mukuru iye akabva atotiza musi uyo mangwana acho wamurova akabva atizai mukadzi wake mudiki iyeye mukadzi mukuru aripi mukadzi mukuru aripi mukadzi mukuru anga aripo akatiza nemukadzi wake mudiki wakabata nechikomba wacho iyeye anonzi evelyn kana kuti evidence ko izvozvi mukadzi uyu ari kupi mukadzi mukuru ende zvaitika kudaro handi vanhu vanga vachiri kutsvaga vasingaziva kuti munhu akafa ende pasvikazikanwa kuti munhu afa mukadzi uyu musi wavakazoyo ndo musi wakazongoiri mukadzi anzi angotonyangarika maybe murume wakamheti akaita sei akanzi akangoya akamutora usiku vakaenda masienzi akanzi angohomuka imbe vaemuti vakangotiza vakatoinda nemukadzi wacho mukuru wose akaya akatomutora vakaenda saka havasi kure kana chigona kuya kutora mukadzi the following day imomo kona ikola pane munhu ari mucomment section anyora kuti ko haikola wai musi kutaura chokwadi handika kuti akapondwa mwana wamai vako chaiye noti mainini ende zita rake haasi Tinashe tarisai anonzi Tinashe metyo sisimele ndikuudzaisa vantisibaiso mama vangu handiti nini namama womwana uyu mukoma nemuningi navakaroorwa kusame family tine same family handiri mozvona kuti mama wangu nemwana uyu vakazwa mutumbu rimwe mukoma nemunina ikoko saka takakura pafamily imwe chete but mwana womunini wababa vangu nezvimama edu vadekedzani varume vavo kuti vari vadekedzani takakura pafamily imwe chete bamuni vakazoshaika mama vakabva wahoinde saka takakura tese saka vanhu vasingazivi vagona kutaura kudaro hati ndizvo chokwadi handikuti kuti mwana wabamunini mwana wamainini but takakura pasempamba yohani imwe chete ndovamira zvakaita right pane anyorawo kuti anzi nezuro mukadzi mukuru aiveko murume uyu nezuro ari kunzi ane munhu wakafonera kunjeleli muri kuipiwa information the power of social media ka makutopiwa information animaona makutopiwa information kuti anzi mainini nezivaiguru nezuro vanga varipo antika ende murume uyu ari kunzi ane munhu wakafonera nezuro kunjeleli saka ndo akafonerwa nezuro kunjelele kwacho iyeye hei murume uyu akauraya anga akura zvakadii vanotaura kuti anzi ari kuma-50 chakuti kuyezi murume wachona iyeye 50 something nemwana musikana mudikidiki uyo anzi mukadzi uyu ndo 2002 anzi ane mwana 1 anonzi mai d ndinokuti dchi ane mwana 1 ane 4 years mukadzi mudiki uyu mukadzi mukuru ndowandisingazivangu asi murume wacho anzi murume murefu anzi anoziso rimwe ranotasa kuchonya so kwari ndogara rakavharika murefu kwai mutema anotasa nochonya ziso here kuti kuti anochonya kwati rinenge rakavharika handizivi in 50 years achinova mwana wake 21 years kurova mwana we 21 years kudaro hanzi baba ava vanonzi shuga zidhara iri takutopawo information ikola nokuti vanhu ava vari kutaura vane information ka vanenge vanotoziva more information than family yemufi saka panapa pasocial media vakutopiwawo information imwe kune vanoziva haimuzati izvo munhu anotya kutaura fairfair asi mulife anogona kutaurawo just like vamwe vanhu handimaona shuga kwai ndo zita rake mudhara iyeye saka kunzi shuga inyaya yekudiko unodiko kuishuga ishuga yeko handizivi but tinotipasamadza tinotipawo question mark chekuti simele ungati munhu wabata mukadzi wechikombo wabva watiza naye handi munhu anotsamura mukadzi wake urova mukadzi wake kuti unobva watiza nezindi vanga vakazvironga avo hazvinyatsobuda zvakanaka vedu we
eish saka bhodhi izvo zvichiripi iri kupretoria kupolokwaniko bhodhi iri kupolokwani vana mabrothers angu mahombe ndakanzanza aro yamangwana poitwa postmortem here kuda kuzombozonekwa zvakamira sei saka vari kuinda mangwana nemapurisa akafuti zvari kutsvaga munhu wachona ari kutotsvagwa polisi kuti vawo kuti ari kupi wose nemukadzi wake vari kupi right tipeiwo kana vane picture yashuga tipeiwo katiposte because yatinayo ndemukomana akaurayiwa but yashuga iyi hatina tipeiwo picture yashuga kurumidze kubatwa tipeiwo vane picture yapo shuga please tipeiwo kuti akurumidze kubatwa poste akakurumidza kwanga picture hakuna kwanomboenda anobatwa chete hakuna kwanomboenda ini tinotongoposta pana itosheyiwa fast nana zim crime ari kupi zim crime uyautore nyaya panapa asi mbomira ndigadzirise pana ndanyora kuti ndiye wakauraya asiri wakauraya totsvaga picture rake naiveduwe vanhu vekujelele tipeiwo ka picture yashuga kana muinayo tipeiwo shuga mondi kana inayo manje akarova munhu yezveamedha hanzi kumusha kwake kugokwe ndo kwaanobva murume yanzi anobva kugokwe iye shuga zvokutapira kwacho kweshuga iko uchanokuhwira kujeri uchagotapira papi utonotwa vakadzi namwe varume kujeri uko wauraya manje chawagona hapana guys mushare post handika share post kana share live shuga abatwe share live saka anga sina Facebook nikikire Facebook page tambotarira pafacebook apa vanhu vatiri kumamafesa atiri kuona vanhu vacho nenzara Tinashe Madamombe zita rake ratahwasa kwaizita rake chicho ndi Tinashe Madamombe I think shuga ndere kuzvipawo mafesa atiri kuona ipo vari kuti hatimazivi kuri vanhu vanomuziva vacho kuri kuti mwanga sina Facebook pamwanga asitorina Facebook kana kuti anga asitorina kuti anozi munhu mukuru anozvimwa 50 chakutu hey mwana afira mahara uyasikana zvakaoma pandiye mwana wavo woga wameni vangu 1 year wakadai woga kuti vavourayawo sekudaro vedu weye vanhu vasaita zvakadaro asi maiguru vari kunzi variko saka imimi chindaine polisi kuna maiguru vanogona kubatsirawo kana vakafonigwa kuti foni yamaiguru igare ichizotariswawo pamwe vakafoni vanofonigwa nemurume wavo maiguru vari kunzi variko variko kunjelele apa nomboenda kunhasi vatosvika vakanzi hapana plasi polisi yaenda kunhasi makuseni vakawana pasina munhu mastendi akatoti vanhu hapashina vese vakatuzozonzwa vakaenda tizoti vakaenda kupi I think kana vari kumba havo samwe kwavari kuonekwa vari vakakwanisa kupa information iyovo kwasa kuinda kunoona kuti ari papi hapana kumira mushe saka muri kudi muroona kuti everywhere mwana vasika 21 here asikana mwana mudiki asikana kuurayira kufira pamberi here asikana apa munhu wakaona musi wa1 ivetwe musi wa1 ndo zvinorwadza kuti munhu wakaona musi wa1 tambobata shamwari yacho tambobata shamwari yemukadzi wacho naisabvunza tikati ko imwe ndiwo vakobva munhu achakaudana musi wokutanga wacho matauro acho shamwari yemukadzi wacho ndiyautaura kati takasangana musi wenyuye ndo atakasangana naye asi kuti ndikati wangosika ndakazati hanzi asi murume wangu aiti hanzi ndiba mukuru ava ndogara nawo ndimaiguru asingabudi pachena kuti murume wake iye ndimainini ava ndimaiguru pakutoti murume wake sashamwari yanga asingaziviwo shamwari chinototi ndandisingazivi kwazisati ava nenguva yakareba tichitamba tese guys mapictures ndaposta but yandaposta manje ndeye mwana akaurayiwa nemukadzi wacho wokuurayisa mwana ushu hatina picture yashuga saka picture yemukadzi iyeye inogona kuzotilidhawo pana shuga nekuti ari kunzi akatizwa naye mukadzi ushu hanimaona saka tarisaiwo musikana wandaposta uyu kana muchimuziva musikana wandaposta uyu please murume wake wari kufamba naye ipapo mudhara yeye une shuga ndiye munhu ari kutsvagwa hanzi pauri chenonzi kudi handizivi zita rayoni ndangoitiwawo handitombosizivi zita rayoni hanimaona munhu iyeye ndiye ari kutsvagwa antimaona munhu iyeye ndiye ari kutsvagwa murume wake kana mukangoona mukadzi iyeye batai mapurisa nokuti vari kutsvagwa vese udzai mapurisa kuti mukadzi iyeye ari kutsvagwa mukadzi iyeye akabatwa achasvitsa mapurisa pane murume wake antimaona ari kufamba nemwana ne4 years vanongotara ane mwana ne4 years iye musikana yeye mukadzi uyoyo kaye mwana 1 washuga kaiva
right mirai munzwe hanzi naashli ndina bamukuru vangu vakadana nemukadzi uyu last year will not mention the name because vakatoconnecterwa nefirst wife vatozobatikidzwawo vakaripiswa naye shuga saka isystem yashuga saka kutorora mukadzi wake iyeiwo chitu ibusiness rake kamukadzi uyu saka ibusiness rake mukadzi uyu hanzi bamukuru vangu vakabatwa vanyenga futika musikadzi kakaka hanzi vakatozoda kutambwa rafu akazomboripisiwa naimi saka guys shuga ngaabatwe ari mubusiness nekakadzi kakaka ari mubizvatagona chera kuti inenge vakaronga zvinogona kwechokwadi vatori mubusiness vanava vari mubusiness vana right maite henyu ticharamba tichiposta nyaya iyi kuti tiwane kuti shuga abatwa ndichi kana azobatwa nemi muna tipowo futi feedback kuti munhu abatwa saka ava roprofile ndo mai vemukomana iyi kana roprofile vasina vemukomana vasika mutamai mukomana ndogona kusendera vasava ndo mama vangu mama vemukomana varipo ava ndevangu vandakaisa vaprofile alright pakanaka ipapo waita apo kola rigai titsvage shuga uitione shuga nemukadzi wake guys vari mubusiness shuga mwana akaurayiwa vasikana mwana mudiki iyei veduwe mwana mudiki ushu akaurayiwa mwana uyu akatovata kumochari izvozvi as we speak right now ari mumochari mwana ushu izvozvi kutaura kudai ari mumochari kupolo kwanuko akatourayiwa nashuga mwana iyei shuga akaponda munhu guys shuga akauraya mwana ushu mwana uyu ari kumochari izvozvi shuga akaponda mwana ushu shuga akaponda mwana ushu mwana uyu izvozvi ari kumochari guys akapondwa nashuga akaponda munhu ushu mwana ushu achimupondera kakadzi aka kamuhuri aka achimupondera kamujoki aka ndokaimupondera aka andi muri kuona kamwana aka ndokakanzi kari kupondesa vanhu aka kunzi bankuru veuyomo wedu uyo vakambobakwa pekutanga vakaripisiwa hani maona izvozvi wabatwa aine mwana akapondesa mwana chikoma chisikana ichi chikadzi ichi chimwanawo futi chisikana ichi chinenge chitorekana ne20 21 19 ichi chisikana ichi mwana mudiki guys share life kumshuga kurumidze kubatwa share life guys uyu musikana uyu anonzi Evelyn kana kuti evidence musikana uyu anonzi Evelyn kana kuti evidence handi muri kunzwa inzwai munzwe imi vanhurume maona muri kuzviona handiti muri kuona vanhurume handitika kana ukanyenga musikana akati handina mukadzi usangomhanya kwemurume usangomhanya kuinanopinda mubonde naye usati wanyazotsvaga zvakakwana munofira rungire imbotangai matsvagawo kuti chokwadi munhu ana mukadzi here murume here nokuti vasikana vakaona especially hwana huriko mazano hunonyemboda handina murume nokuti murume wacho anenge ari mudhara chonyepa chakudawo zera racho narutema dzinobuda ropa konzi handina murume iwo utoenda imbotangaiwo mainvestigate anditi investigate yekuti hachinawo here murume wonai mwana uyu nditofunga I believe kuti akasandozivi nokuti dai aiziva kuti ane murume haaipinda musemiyadhi manga mune murume uyu nemukadzi wake mumwe mukuru nemukadzi mudiki anga asingazizve shuwa hakuna chikomba chinonzi pinda tikuwandise murume wangu ari mune imwe rumu nemwe mukadzi saka yopinda udaiso ugopinda mwana uyu angasandoziva akanyeperwa kunzi handina murume akandinogara sisi vangu nemurume wavo akatopinda zveshuwa chitoti ndikusinagliwa mumba vedu verufu zvakunoita asikana kusangana musi wa1 wofa musi wa7 nemunhu wasangana naye 6 days asikana 6 days chete atokuurayisa apa umuziva usati wamuziva pamwe nekutovata naye angasavata naye mai mwana abva atourayigwa bva zvakangooma hazvo kwanzi regai ndimbo edha hanzvadzi yangu ikudzei kuti yakambobatwa ine mukadzi womunhu ikapotsa yaura George daira hanzi kurukura unga waputswa George hanzi ndakabatwawo ndine mukadzi womunhu ndikapotsa ndafa rekaiti ede George daira hapo kuti wakarohwa kusvika papi wakakuvadzwa here Jojo ndezvise mushe kuwakarohwa fariniwe kunokobakuwo zveriniwe Zimele makundinadika imimi. Hai tipada pachitora nyaya chaidzo here. Hello. Damango ndikufonera sanoni. George mira wakada. Wapi na basi?
ndambata akati hanzini bhazi rangu rataenda patake taenda another bus kahabva anotogwa mwana pamwe bus kana pana chinokusimira mari good. The power of SIS MELLY diaries and it mati the power of SIS MELLY diaries and it mati that's the power of SIS MELLY diaries. Power rekasisimiwa mwana aenda nditi anga acharepiwa kuti comment section ndetwa ndiri mukandisi parod anditika mundu mamadhoku mutumboso malike maona aiwa kana aenda muna bhosho chitafara andika kudziva ikwasimizera zitando dzenyu magonesa anditika andika bhosha makura mimi nayo ora sharp right Jojo wakarwa zini kwewe wakanga waita sei Smell mama manza pa live zvijojo ati watu wakakurukura hungu wakuswa wakati niona nipazvo kumba kwemukadzi akuyendi ndangodzisa angu vanhu nevakadzi vasanyepa vachafira zvavasingaziye kumba kwemukadzi akuyendwe iwe wakarohwa ndakarohwa zvangu but aisadana naingori nyaya yekuti ndakapa munhu lift wandaiziya so and then musikana aitori nenhumbu ndobva atinitakurise zvinhu asi zvinhu zvakudhara hazvina kana 2 weeks zviri fresh leo ukasaduudza varohwako ende vazaita sei saka ndakamutakurisa mapepa bag kupinda mumba make maona musikana ayo hapana 2 minutes ainoti ainetsanawo nemukomana wake akamupa nhumbu hapambeta kana 2 minutes ndobva mukomana wayo asvika inobva ndaita se ndobva panokwa padho ndazvazvo kutongopinda munhu akangujara kupinda muma akachivhara dho ini tendeuka paya kune nokwavharire dho zvikanzi hamari musikana afungwa dzake dzaive dziri dzeiwo zvakewo kutodai so ndatobatirwa banga mumba mayameya nanhasi ruoko rwangu rwakatobuda parakatobuda muposition so wakachekwa George saka wakachekwa nebanga ndakatiza but dai kutaura kuno nditoriwo mumochari iwe wakadza kurowa here stansi kuti uyese kugwapaiti saka George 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 kwai roko rwamune nai George unewe George iwe wakufuna kunyenga musikana uyu wakabata plastic wotiza usina wakati kumrokumba zvibhakera wakakurumbisa munhu ndakatodza kwairi simeli aukasikana usina zvavari kutarisira haumborwi unoziva musaenda dzimba dzevanhu nemasikana imi murege uniwowo wokuti handina murume kana boyfriend chero boyfriend aine pawa yokurova munhu kana yamuwana ane munhu mumba make saka wakabuda nepi naizvo zviri pawindo sisime idrama nanhasi matondifumura vanhu vachatiziva wakabuda nyaya yakuinokisa wakabuda nepi naizvozvi wakabuda nepadhoo ipapo uye munhu akabata bangari padhoo kamusudizira wakaita sei wakadiiko munhu anga akabata banga akamira kudhoo nzve bangari akatoritora mudhishi handitomira batari kubva pamashops angatoritora mudhishi emumaisukirwa imomomo saka lakira ndakaita akatanga kurova musikana ende inini ndandakatopfeka zvamunhu asina kana mboti kuti zvotaindakawanikwa ndakarara handainitaura zvino pane imwe nyaya saka zviviri zvokuti panapa ndikasabuda musikana achipedzwa naye indiri tobayiwa nebanga hatitozvindakabda sei iwe pairohwa iwe wakabva wati uchirohwa wakawani ubva watiza wakarohwa kangani George ndina kurohwa ndakazodonha ndikatorovera neruoko kudonha nefoni yangu nanhasi handitorina saka wakasiya foni ikokuya uchazotaura zvefoni kondikubhera watingabhera kuga kumba kwavakadzi akuendwi usaenda kumba kwavakadzi George unofa una kwanga wati vezvinoita katuya kuzokuviga so but ingasina kunyenga kanisimeli iwe waipinda mamunhu wakabata uchipinda mamunhu
vari pamboka chipinde Simeli mabasa edu emaubha unogona kungoti wadai womutakurisa munhu anga ane nhumbu womubatsira hazviitwi izvozvi maona manje asi waita saka hei at least iyambire hazviitiwi vanhu vari kuzviitiwa nhaye vanhu vazviwira vazvinzwira uchitaurira wega joji waita hako pakaipa guys handi mazvinzwa kuti kwanzi joji akapotsa atofa joji akapotsa avhiyiwa roko rose nebanga apinda munhu kikiri atopinda mumba memunhu akabata mapepabhegi ake asipa mapepabhegi apa amuda aoita kusheni make angu achiperekedza munhu akabata mapepabhegi ake achipinda mumba bva murume yasvika ndobva joji atositanga kurohwa akarohwa joji anzi ndakarohwa guys dera nodaro munhu akarohwa yeyu shakira potei kuti chichuchumba mhanya joji akazorohwa guys kurohwa cheko chaiko akarikitwa akarohwa zvisingaiti kurohwa izvi zviri ruoko rwakatovhunika rwakatovkuvara rukurwa joji akarohwa zvisingaiti abatana nemukadzi womunhu mufunge mumba ameno handiziviwo Madamombe ndanoziva ndekusuga asi kuri kunzi uyu ndokugokwe animaona kuri kunzi ndokugokwe uyu Madamombe uyu ndokugokwe saka varume musapinde mudzimba dzevanhu andika ona ijoji akarikira zvisingaiti iyo zvakamukira kuchipatara joji akamukira kuchipatara akanga achikagwikana kufamba akarohwa musanasokadamukana nekurohwa maoko ruoko rwose rotochekwa nebaka kuvhiyiwa kudai hani munomuziva saka musainda kudzimba dzevanhu please kana makuudzwa zvinhu zvine vakadzi avo joji wakapotsa afa vhiki yapere papapa saka please musainda kudzimba dzevanhu vanhurume ndimunofarisa ini vanhu vekuziva muchafira mukati medzimba dzevanhu muno mumatsikwana mumaxosa mumachimu ndoma muchafira because ukaona zvirimo zvimazimbabwe zvezvizvi zviri mukati medzimba dzematsikwana zvichimirizika zvichida kuonerwa chakanyeka mutswana kana kuti muxosa kuti kudii ungatofunga kuti haikona zvokanga vazati zvikoma zvivarume zvimabwepureza zvemuno zvevakomana zvevasikana zvine pfuti munoya mukalaitiwa maimwana kudambugwa musoroyo nepfuti anomaona kudambugwa musoroyo nepfuti kana zimbabwe ndiwo mawanda zvinhuka unoda akamirizika mukaaaaaida kuonekwa kuti ndidana nemuxosa kudana nemuzulu achimirizika vanenge vane vanhu vavo muchalaitiwa anomaona munolaitiwa zimakuwezera ini imana kumwaaa ndakanga ndafa ndakarwa kutosenzia ndouzeerasikana nika musadaro musapinde dzimba dzevasikana uku anzi ndijoji upi aiwa joji hausiri iwe kuti iwe joji wemurukazi uri kuuk uya akarohwa kuri kwezei akatomukira kuchipatara anga atopusa atofa vhiki yapera apa ndoundo kuno kwezei kunokwete iwewo kuuk andimaona so guys ndonyanda namboya nai ndizokudza kuti musaenda kumba kwamagirlfriends amuchinyembegwa nevanhu vatangai mainvestigata kuti munhu uyu ane murume here hana murume here munofa onai mwana we21 years uyu akarara mumochari isvosvo speak ari mumochari 21 years kuurayiwa kurohwa nemudzi asi mudharaunda kurohwa guys anojairira munhu ane 50 years ungarohwa mwana 21 years kwaiwa ndambata nemukadzi wangu iwe wangu kwati nemukadzi wako kuvewo zvakaomasikana zvakaomasikana musa please vanolaitiwa musaenda kudzimba uko handika imiwo futi vakadzi vevanhu musaendawo futi vakadzi musaendawo kudzimba dzevakadzi vevanhu handika kune vane hondo dzimwe dzavari kubhejerana kuseriko ndasina ndichaura navo handichavatauura kune masita vari kubhejerana kuseriko kuti panofa munhu chete ndinozava kuti ndiri kutaura nepati iri kubhejerawo pati kuti panofiwa simeli iyi hamuchaigoni panofiwa ndoti naiwe sizifaya oti pari kutofiwa pari kugugwa blanda ndo iri kugugwa guys baba uyo ari kuti wakunotofiwa kana kagemuka ndikoko uyo ari kuti onani uchagemukiwawo ndikoko muri kuona kafaita chena kuti haizomiri zvakanaka handizivi foundation ini ndangozogwa ndizvizivi kuti foundation inonzi chii ndangozogwa une musikana anomaona matendori mazera evaindiuza izvi ari mumochari atori mumochari asina identifaiwa bhodha yake mangwana zimurume rakamurova rakatiza rakabva ratiza nekamukadzi kacho kadikiwa vanenge vatori mubusiness yokuchekeresa vanhu vachirova vanhu vachidaro anomaona saka guys amen indango ndikuze ndapinda ndakuze ngati live ndei 45 minutes dzakwanaka 45 minutes dzakwanaka 45 minutes kanzi yaitsobuda sure
Bisabwire blunt takati nhasi Tuesday takati Thursday tinoda kuuya nechina chemudzimba no under 18 handika deep talk yateichida kutaura pano musi Thursday. Saka momeka sure kuti munenge muripo asi kana une 18 years and below please don't come handika do not come because tichida kuzoona kuti tichida kuzoonesana handika tida kuzoonesana kuti ava vakadai ava koita ava vakadai so ava handika kozoitawo ava varipi reitutsvage kuzoitawo ava vanafantana ava ndo vanenge vanafantana ava koita ava vanoti ndevekupi ava ava ndevekupi koita ava vanoti ndevekupi ava koita vanafantana ava amona koitawo ava vanafantana teida kuti tionesane kuti inandibhuwa zvingaidinainigaifantana achitaura zvokuda kutuka wigidi inandibhuwa zvokuti ada kutukira gafa redu pana kuda kutuka gafa redu saka guys tinenge ndikusiyei in suspense tobatana nemusi weThursday pano handika tichichivherefita nyaya morarapo guys hanzeroloni handika saka vanhurume please uyaiwo muve part and parcel of this life please uyaiwo muve part and parcel of this life tichionesana tichiziva kuti handimaona tichitaurira tichiona kuti haufa handika saka guys morarapo andika tobatana time